chabva chapindirwa nemauto waningwambi chinji kwavo tatu tose ndara achiri mauto eri mari wagemenzi ndara aiwa zvazvo kumasowe izvi tomubva kumasowe matiteta semndara anasi pari kupisa nokuti madzoka Khonangale wauya netsamba yadasvika kuna Sir Wicknell Chivhayo mune tsamba iri kuna Sir Wicknell yeah munondisvitsirawo apa zuda reipapo makamechesa zuda reipapo takamechesa awa tsamba toisvitsa mndara kuna Sir Wicknell chabva chapindirwa nemauto waningwambi Khonangale manaka wafambire madewa kanditende ngoma dzangu vanoposta ngwambi dzatariri kuposta vazhinji havambozvitarisi but nyaya yangu iri kuti mufaro kwamuri kazuva ikwamuri vachivhayo ndakanzwa mbiri yenyu yekutambidza hamungotarise kana mafunga akutambudza mungoti endonoona Victor sini nyama obva avasota tanzwa nekufamba netsoka mumasitso mukuru kuti dzedu dzakabuka ndaifanira kutora bhima kusiti sports kwaera munhu obva wandinyima ndombozvigaya ndotombochema ndikafunga nezvazvo ini fandani akapiwa zibenzi aiwa inyasha chete dzatenzi akapiwa nawachivhayo chotikuonesa chii kupfira kuna Chivhayo hanzi nemhuri yese imba yese inini kwangu nongoda inini aiwa wachivhayo aiwa ibikisini najamaster hanzi rake sini rasvika aiwa ende zvakaspaka aiwa vachivhayo mahwani hanzi vane hopu vanhu vakatambidzaka Aqua kuna jabobu koguzoti ininiwo zvafika futi ndamubhanditi akapiwa futi sisini dzipenzi zvanzi futi ritori pahiti rega ndikumbire ndisambozvinyarire nekuti ndanzwa nekufamba netsoka bhutsu pasi pese dzakabuka ndingoda kanaka Aqua mukangodaro aiwa ndinenge ndasipakwa tiri kwedu kumandandi session nangwambi vari kusimbisa location vari kungoti chinji kwamutatu tose ikuti nini ndiri mwana wechishanu vamwe vari kuti mari dzavo ndedzechivanhu vanhu vanongotaurawo nahuno asi aiwa wachivhayo shuwa ibhikisini hanzi madzibaba akona aiwa wachivhayo vanogona kutambidza vanhu katumasini aiwa tumasini panyama kubhikisini hanzi vakapa futi macheso zvandipa futi chabva chaita chishamiso vakandipa hazvingamboshamisa aiwa vanhu masisi vari kundizvimbisa vari kungoti bhima rako rakaenda nambida vachingopreza mbida saka mukana ni mukandionawo mukangokwanisa katiki kundisotawo aiwa ini ndinotokadawo aiva rega imi mboimbawo ichiti wiki se Wicknell madzibaba wiki Wicknell wiki here wachivhayo nondipaikana kachikayo aiwa nzira yamwari aiwa ndiyo pane vari kuti mari haisiriyo kuna vachivhayo sewiki mauto aita wiki ona indagerwa zuda ipapo kaAqua ndo kandangochemera mwana akangwara anokumbira pana anotsara ndikakungwambi ngodaka wanisini tuma Aqua kanguna ngwambi vachivhayo keduke kufambisa vanhu masisi vari kuti zvimbisa hanzi sei usina kupiwa bhima ndikati mirai kuna vachivhayo ndichachema chinji kwamutatu tose ndezvajohani amen hapadi mafani muchitirotsapa kuti Khonangale achichema mauto ari kuchema yes sir mutatu tose